panguva ine kuri kuonekwa kuzi the nation is mourning the liberation war fighter comrade blessed Runesu Geza aka comrade Bombshell. Panguva ino yesterday people were saddened pakaonekwa kunzi wife achiuya panguva ino achichema his husband comrade Bombshell. Vanhu vakabatikana, vanhu vakarwadziwa. Saka pina mashoko anoda kutaurwa nevanhu pamusoro pechitiko ichi chaanonyatsokuonekwa kunzi aiwa vanhu vakanyatsokuva nemwoyo wokunzwira even aiwa his wife panguva ino achichema blessed Geza. Not subscribe or like on the bell icon. Tipinda pahendo yemageza updates anoposta mapictures yamuri kuona memorial service but yanyatsokubata vanhu mapictures awa his wife amuri kuona kubuda nyuka chinzi comrade Geza as wife during the funeral service at Nyaradzo Funeral Parlor on Herbert Chitepo Avenue in Harare CBD. After the service, the body will depart for Sanyati, Chanjiri Farm 6. Topina ma comments and I reply to these pictures of Achiti. Kuparadzana kunogwadza asi Mwari makati munhu akafanirwa anofananidzwa neruva rinosvava uye akanzi makorokoto kwasara kunzi nenzoi. Nhamo Mwari wedenga ngaatinyaradze tichemene tariro. Mwana obuda nyira chiti makarwa kurwa kwakanaka baba. Let's your spirit keep on fighting. Comrade Bombshell, we will always remember you. Rest in eternal peace warrior. Mwana obuda chiti Zoro Merugari gamba redu RIP. Mwana obuda chiti rest in peace makarwa kurwa kwakanaka. Mwachitiwo RIP comrade, you are a hero. Mwachiti mama, we salute you. Ndo mashoko aiwa anouya panguva ino vanhu vachichema aiwa namai Bombshell Geza. Pina comment section medu muridza mafunguro enyu muchipasawo macondolence messages enyu aiwa kuna Bombshell Geza, chibaba chenyika aifaitira for each and every Zimbabwean. Pina comment section medu mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.